Madhuku nakupera vari kuita sekazi mupolitics vanobva vanifundisa zvifirimu zvinoonekwa nevana payoutube zvinonzi Annoying Orange. Kana masati mambozviona endai mogugula Annoying Orange payoutube muone Annoying Orange. Orange ndiye main actor manje ndiye Madhuku. Saka rangaridzi hei hei Orange arikaidzi hei hei Apple Apple robvunza roti what parinoraa kuchekwa paipai ndobva radaidza kuti knife parakati knife rega rakuda kushotesa Apple achichekwa knife ndobva ndafunga hei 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 Madhuku what knife hei hei Madhuku what knife.